Vedare tadzuka zvekare nemamwe messages pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda messages atadzuka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomana She? I hope that I find you well. Me and my household, we are not okay after ndatora umwe maid. Saka maid uyu wandakatora handisi kunyatsokunzwisisa kuti zvinhu izvi zviri paari here kana kuti zvinhu izvi zvava kutobvawo pamwana wangu. So inini nemurume wangu takaseparata. Saka kumashure uko takamboita a clash between me and my husband because iye ainge achida kunditorera mwana, since mwana uyu ainge ari iye mwana wedu. Saka murume wangu kwacho kwaakaenda akanowana akabva angonoitirwa vanasikana chete. Saka mwana wangu mukomana uyu ndiye ega mwana wake mukomana. Saka handichazivi kuti right now whom can I point a finger at. Handichazivi kuti zvinhu izvi zviri kubva kumurume wangu here kana kuti maid uyu wandakatora kuti angava ari musatanist here. Please vedare ndibatsireiwo, ndagumirwa nekufunga. My story in details. Mukomana She, inini I'm just a single mother uye ndinogara nemwana wangu mukomana. Mwana wangu uyu ane 9 years. So I work as an accountant kucompany yandinoshandira. Most of the times ndinenge ndisipo pamba, I'll be at the office. Saka zvakazoitika ndezvekuti maid wandainge ndiinaye, wandainge ndagara naye kwemakore nemakore, almost kubva zvandainge ndakadivorca nemurume wangu, because after I got divorced from my husband, iye murume ndiye akabva angosimuka achiti handichadi iwewe, tora zvose neimba yacho. Saka akangondisira mwana namaid, but akazoti abuda awana ndo paakazotanga kundinetsera achiti mwana mukomana anofanira kuti ange achikura aina baba vake. Ipapo ndakabva ndaramba ndikati hazviite kuti mwana wangu ange achichengetwa neumwe mukadzi inini ndiri mupenyu. At least dai ndainge ndiine vana vaviri kana vatatu, at least I would feel better. But zvaizvezvi I only have one child. Saka ndakabva ndaramba nemwana wangu. Kumashure uko my husband usually used to come to our house achindithreatena. Dzimwe nguva pane zvimwe zvinhu zvaitombouya achikanda pagedhi. Sometimes ndaitomboona zvimicheka zvered, zvimicheka zveblack zvakakandwa pagedhi, ende ndaiziva kuti zvinhu izvi zvainge zvichibva kwaari. Saka zvimucheka zvered nezvimucheka zveblack zvandaiwanzokuona zvakasungirirwa pagedhi pangu sometimes ndichibva kubasa, I knew kuti it was my husband who was trying to threaten me and to scare me. But iye my ex-husband munhu wandinotoziva kuti by the time yandainge ndichigara naye ainge ari munhu aitotya chinhu chinonzi n'anga. So I don't know kana akazowanawo zvivindi ikoko kwaakaenda akanorora. Ipapo mukomana She, I am really confused. I don't know who to blame. At the same time, uyu musikana uyu at her age, I feel as if kana ndikangotanga nekumublema, maybe ndinenge ndava kutongoomeserawo mwana wevanhu asina kana chaanoziva. But mwana uyu kubva zvaakatanga kuuya pamba pangu achindishandira, that is when all of my troubles began. Mwana uyu ndakamuwana ari mudiki sezvaari, she was around 16 years. Ndakabva ndangomutora because vabereki vake vainge vati vamushayira mari yekuti ange achienderera mberi nechikoro. Vakatoita zvekuuya pamba pangu vachindikumbira mushure mekunge vanzwa kuti musikana wangu ainge achindishandira ainge asiya basa, but akasiya basa nekuda kwekuti ainge aroorwa. Saka vabereki vemwana uyu pavakauya vachindikumbira, ndakabva ndati mwana wenyu, she is just too young. But nekudemba kwacho kwavainge vachiita, ndakazongoona kuti I had no choice. But ivo ndakavabvunza kuti is she capable of doing anything? Ivo vakabva vati akakura achiita mabasa ose epamba. So I was left with no choice. Ndakabva ndangotora mwana uya zvekare. I was feeling sorry for her parents. So mwana uyu akati auya kumba kwangu, first ndakabva ndamubata achirova mwana wangu. That day ndainge ndakasika kubva kubasa. Pandakamusvikira achirova mwana, iye akabva andipa a reason yekuti mwana ainge aramba kuita homework. Ndakabva ndamutsiura ndikamuudza kuti kunyangwe mwana akaita musikanzwa, you wait for me kusvika ndabva kubasa, ndo paunozondiudza. Inini ndini amai vemwana uyu.
if you want to keep on working for me, you should not lay your finger on my child. Akabva arakidza kuti ainge anzwisisa zvose zvandainge ndamuudza. Asi mukomanashi, zvose izvi zvisati zvaitika, regai ndimbodzokera kumashure. Mukoma, musi wakauya mwana uyu musikana pamba pangu. I had a strange dream. Hope idzodzo dzandakarota nanhasi dzichiri kundivhiringidza pfungwa. Kumashure uko paimboitwa zvirongwa zviya zvekududzira hope, pane pandakatomboda kukutumidzirai message, but I just hesitated, ndikabva ndangosiyana nazvo. The dream was like this. Mwana uyu ndakamurota, but ndakamurota akapfeka a black garment. Ainge akapfeka gemenzi reblack, but the black was extra. Painge paine imwe black yandisingakwanise kurondedzera pagemenzi iroro raainge akapfeka. So mwana uyu ndiye akaita sekunge ainge aine makeys aikwanisa kuvhura mubedroom mangu. Akati avhura, paakapinda ndakabva ndaona kuti kune vamwe vanhu tu vainge vachimuteera, vainge vari kumashure kwake. Vakati vapinda mumba ndokubva vauya pamubhedha pandainge ndakarara, ndokubva vandidhonzera kubva pamubhedha vachindidonhedzera pasi. Mumwe murume kwava kundibata makumbo, mumwe mukadzi kwava kundibata musoro. Maid wangu ndipo pandakaona achisimudzira gemenzi rake raainge akapfeka, ndokubva atanga kundiitira weti mumukanwa. Ndakazongopepuka ndichiona kuti ko zvadzaingova dziri hope, asi zvinhu izvozvo zvakandishungurudza for a very long time. Ndikazvibvunza kuti what kind of a dream is this? Vanhu vangani mukomanashi vanorota vachiitirwa weti mumukanwa? Inio on my side, as someone who was fighting her own battles with her ex-husband, ndakabva ndangoti mwana uyu regai ndisiyane naye. Mhepo idzi handizivi kuti dzinobva nekupi. Recently mukomanashi, pane zvinhu zvatova so strange zviri kuitika pamba pangu. Pane katsi nhema dzinogara dzichingotenderera pamba pangu. I don't know kuti kitsi idzi dziri kubva kupi, but unokwanisa kungoti wakangogara panze zviya just relaxing, unongokaruka waona katsi ichingofamba, asi ukaramba wakatarira katsi iya haukwanise kuzoona kuti yaenda nekupi, inongogumisidzira yanyangarika mukoma. Ndo zvava kundinetsa. And another thing, mwana wangu mukomana ava kungoita sekunge anorotomoka like so. Zvinhu izvi zvakatanga pakauya imwe hanzvadzi yangu yainge iri critically ill. Akauya ndokubva ndamuchengeta because vainge vaitawo maclashes nemudzimai wake. Munongozivawo vakadzi vemazuva ano kuti kana murume akarwara vamwe vanobva vangoitawo give up. Saka muroora wangu akabva aita give up ndokubva adzokera kumba kwavo. Inini ndakabva ndanotora hanzvadzi yangu ndikatanga kugara naye pamba, but hanzvadzi yangu iyi unfortunately he passed away. But takati tapedza kuita zvose nekuviga hanzvadzi yangu, one day ndainge ndakatogara nemwana wangu tiri panze. Mwana wangu akangokaruka arotomoka akabva ati mama, do you know kuti inini nasisi takapindira sekuru vachirwara tikabva tatanga kuvayamwa ropa ravo rose kusvika sekuru vazofa. I was shocked pandakanzwa mwana wangu achitaura mashoko iwawo. Handizivi kuti mwana ane 9 years mukomanashi angakwanisa kutaura zvose here izvi zvakataurwa nemwana wangu kuti vakapindira hanzvadzi yangu ichirwara ndokubva vatanga kuyamwa ropa rose kusvika rapera. Kana iye achirondedzera anoti ndo mafiro akazoita sekuru. Then akabva azorotomoka zvekare. This was another day. Akabva ati mama, inini nasisi tainge tiri musperu masisi, tainge tichitoita zvinhu zvedu zvekunamata Satani. Then sisi vainge vatopanduka vakabva vaita nyoka, saka shamwari yenyu yakabva yapinda mumba isina kunoka. Sisi vakabva vatsamwa ndokubva vachinja vakaita kitsi. Saka that story mukomana chichiri kundinetsa ndechekuti that same story, it corresponds with the story yandakamboudzwa neimwe shamwari yangu, because akangonditi shamwari ndangopfuurawo nepamba pako, I just wanted to check up on you, but ndakasvika zvichinzi wainge wabva mukubuda. But the strange thing that happened ndezvekuti
Pandakapinda mumba ndakatombodanidzira, hapana wandakaona. Then out of nowhere, pandainge ndava kutobuda mukitchen, ndakangonzwa ndamarwa nekitsi kugotsi, but kitsi iyoyo yainge iri yeblack, yakangodisappear. Saka nezvose izvi zvandakaudzwa nemwana wangu mukomanashi ndo zvava kundivhiringidza. Please, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu. Handichanzwisisi kuti zvinhu izvi zviri kubva kumurume wangu here kana kuti maid wangu uyu ane chekuita pazvinhu zvose zviri kuitika kumwana wangu. Please help me. Ndainge ndakambozivisawo baba vake, ivo vakabva vati, iwewe waifungidzira kuti ungagara nemwanakomana kusvika rini? Mwana musikana ndiye anogara naamai, siya mwanakomana adzoke kuna baba vake. Please assist me mukomanashi. Should I just give up on my only child? Vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Ndinokuchingamidzai nerugare matisawira makadii zvenyu. Ndinokuchingamidzai pachirongwa chedu. Timbokurukura uye timbopangana kararamirwo nekararamiro katinoita mukati meupenyu. Tinoona vazukuru vanomboti kunotaurwa nyaya yemacases. Kunotaurwa nyaya yemacases. Kana kuti rushambwa, kana kuti kararamiro kangaitwe mumhuri nemhuri. Nhasi ndichatanga nauhombe, asi ndira kutanga kutaura nenhanga nyaya yacho yakonzeresa kuti zvinhu zvakadaro zviitwe. Regai nditize ndidzokere kararamiro kaitwa muchinyakare. Kune vazukuru vanokwidza nekudzika vachida kudzidza pamusoro zvechivanhu kana zvechinyakare kana kuti zvevadzimu, kuti zvinhu zvinofamba sei. Nhau iyi nhau yemweya inotambwa yoburuka youya panyama, kuzadziswa zvido zvemweya nemitumbi inorarama. Asi inouya nematambudziko, pamwe pacho inouya nerugare. Pane mishini mizhinji yakatora kana kuti yakararama nengozi, yakafungira kuti ine mudzimu, ngozi yakatoita basa, pamwe pacho yakatochengeta mhuri. Saka pakuraramwa kwepanyika pane zvinhu zvinonyanyopa matambudziko pamhuri. Chekutanga chinoti ngozi, chepiri choti divisi, chetatu choti gona rekurapa. Zviri zvitatu izvozvozvo zvinhu zvinotorwa nenzira yakada kufanana asi zvakasiyana. Kazhinji panotorwa divisi, rege nditange nekuti divisi. Divisi ishave muti unotorwa kuti ubatsiridze kuti gohwo risabiwe nevamwe, uye kana warima zvibudirire zvibatirire, uvewo nezvakawanda mukurima kwako nemukushanda kwako, usave munhu anoshandira mahara. Munhu anotora rinonzi divisi. Kazhinji divisi parinouya chinenge chiri chinhu chagadzirwa, mhepo yagadzirwa yonzi inofana kuwana pekuzorora kana pekuraramira, pangava pamukadzi, asi panguva nenguva inenge ichida kutendwa. Kana yaida kutendwa, pamwe pacho inotendwa neropa. Ndopamunoona kuti pamusha panenge pachirimwa chaizvo, asi vakasazadzisa sezvavakawirirana, munoona panenge pachifiwa gore negore, gore negore, gore negore. Kana kuti pachitwa matambudziko ekuti vanhu vanoshayiwa vana, kana varoorwe, urombo hunongopota kumuka asi pairimwa zvinoshamisa moti ko chii chakaitika. Kazhinji vakuru vepo vanenge vakatora rinonzi divisi, kana kuti mumwe mhuri akabata rinonzi divisi. Papo ndapataura, vanoda vanozouya tozojekeserana muchirongwa chinotevera. Koita chinonzi chikwambo. Chii chinonzi chikwambo? Kazhinji chikwambo mweya womunhu akafa. Umwe unotanga utori ngozi yekuti munhu akapondwa mumusha opota achidzoka-dzoka. Ndo unobatwa ogadzirwa nemushonga unoiswa muchidende rovagona, rochishandiswa kuti richidzivirira musha uyu nekuti inenge iri ngozi. Mutorwa anenge akushandiswa zvekare kurwisa.
rogadza ruri muchidende, asi vanozowirirana kuti pagore negore ndichadawo munhu sekupondoka kwandakaitwa. Ndopamunoona pamusha panonyorwa list yemunhu akagadzira chidende kana kuti akagadzira gona iri. Mwedzi pamwe pacho munoona kuti mwedzi yakada kufanana ndo panofa vanhu, kana kuti matambudziko amunosangana nawo akada kufanana mumhuri. Ndo chinonzi panenge pagadzirwa chinonzi chikwambo. Kazhinji chikwambo munhu wakafa, ndosaka muchiti makatora chikwambo kuzochibvisa mumusha chinenge chakudhimanda kuti kwakawanda wanda, nekuti munhu akafa akuda kuchidzoserwa kumusha kwake kuti anotora kuzorora, kuri kuzorora chaiko kunodiwa. Saka pagore kana vari vanhu vaya vanenge vagona kuchishandisa nemazvo, unoona kuti vachaita mombe dzakawanda, vopota vachiti pamagatherings tiri kuurayira mombe kuti tidye tifare semhuri, kunenge kuri kupira nekuti chidende chiwane ropa, chiwane ropa rachinenge chichida kuti chirarame. Asi zvakatadzwa izvozvo chichapote chakutora ropa revanhu. Ona pamba apa kuitwa mamiscarriages, vanhu vachabata mwana, nhombo dzakungobva zvisinganzwisisike nekuti chinenge chichidiwa iropa, kana kuti chakazvitadza izvozvo chinenge chakutouraya kwazvo, kuti pagore panodonha munhu, kana chakumberi uku pagore pakudonha vanhu 2-3, zvichidaro. Kozoita chekupedzisira yatingati gona remudzimu. Kazhinji mudzimu zvaunoita ndezvekuti sekuru kana sekuru vasekuru vanouya vachiswogara kumuzukuru wavangasarudze kuti vagone kuzorwira vapenyu, kana kuti vazoswogara pavapenyu vachitaura zvido zvavo, kana vachitaura zvavakatadzirwa, kana nhunha dzakatadzwa kumashure kuti dzienzanisirwe. Ndo ratingati gona remudzimu kana kuti gona rekurapa. Irororo ndo rinoti rinenge richida kuchengetwa, uye homwe ichichengetwa ichirarama from rimwe zera zvichienda pane rimwe zera. Kuchirungu vanoti from generation to generation. Rakabatwa zvakanaka ringachengete mhuri uye ringaitire vanhu zvakanaka, ndokunge rabatwa ranzwisiswa uye razadzisirwa zvarinoda. Asi rinozopa matambudziko ekuti vazhinji vanorida gona iri, richava nekurwisanwa, rinobvutwa neasina kusarudzwa, orishandura rova chikwambo, ozonzwa kunzi mudzimu wakatorwa kana wakabiwa wakaiswa muchikwambo, iko zvino hapasina chichaonekwa. Kazhinji ndo pamunozoona pamusha pakufamba nyoka dziya dzinonzi ana mhunzamusha, nyoka dzinofamba nemusana dziya, vamwe vanodzidaidza kuti ndara, yekuti yakaonekwa inoyera panotofiwa. Kunenge kuri kuzama kutorerana kana kubirana kana kuedzana masimba kuti mudzimu uende kwavari kuda iwo, asi iwo dzimu rakasarudza parinoda. Saka muchiona kuti homwe hairarame kararamiro kakanaka kana mudzimu wakasatambwa kana kugadzirwa mune zvakanaka. Ndozvandati ndikudzidzisei vazukuru. Saka kana wakangwara wakaziva kuti une ushavi huri pauri, enda unozendamira kumadzisawira, ugadzirwe mudzimu, ushande, utumbuke, uite basa, uchengetedze mhuri. Imowo kana mumushamanzi mune mudzimu, utsvage kuti ingozi here, risi divisi here, chii chiri kuitika chiri pamusha chaita kuti matambudziko asikwe. Nhasi ndati ndibate izvozvo. Tirwai zvakanaka vazukuru mukomborero. Vedare ndo WhatsApp voice note randakatumidzirwa naSamaita pachirongwa chatinoti dzidziso naSamaita, hoping kuti tadzidza. Please ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.